I don't think relationship any time. Alright. Yekuti muzororana. 2 months mona ngopinda musvitsa svine. Tozoziyana time. Masalisana nemunhu baba wakafana nemunhu aona stand. No, Orega ku. Ugwe ubhadala rent. Unotenga ane stand. Oramba chingoitarisa stand. Stand yakanaka. Inde yakho. Ona yako wakwana ndio chine makatanga udana muri vana adiki. You understand? Because I'm mature. No, for your age. Guys. And to your age. My age, you just say Mirai. Age, Ube mashisha, no. Ube mashisha, ukudase matatu. I'm not that type of a person. And I have any piercing bandil bana. Murume ngataure ega. Baby, I want to see your people. Because you wakampa pressure yekuti uyakumba kwedu yomba kuti anouya because aroda kukufadza. Ndopa kuzodate muswa 14 musonisa jafu oregedza ku. Right, wagwan people, wagwan everyone, and we'll come back again and again and again and again. Panapa, patino kurukuranya zakasiyana siyana zichitika. Ndivyo hapa pane time tisinamboro uncensored. Samuzwana asa timbo kurukue timbo onesana uti tomboti matoronga. Kuti muswa 13 kana muswa 14 muchange muchirorana then boys novaregedza kubudikira. Uyezve munene mayatsowirirana munomboyatsoride kuti kunzwanana kana handisi kunzwanana. Saka semazuva ese ndina co-host wangu Shandi. Boyle. Madidi je. Urase? Andrepo. Bo. Boje. Alright, abo. Then ndina Father Sheriff. Yo. Ndifamu kuona panapa ndine this beautiful lady. Isito zoma staka kawanda, but nasi tumbushanisana kuti chi Paloma. Hello. How are you? Good. Right, nyene panapa guys ka. Ndada timbo discuss timboonesane kuti muzoti makurorana. Mune masvika level ipi. Relationship inenge yasvika level ipi boys. We have people like Shandi. One more relationship yawo yani. People like Shandi relationship yawo yekuti iri kufaya unotonzwa kuti anhu ari kunakirwa. Asi Pati pakuzowirana ti takuchida kurorana netakuuya ende munhu achizoya zveshuwa. Love inenge yapa stage ipi guys kuti usvika pakuti ano wangu ngandafana tichigara tese. I feel like murume ndiye ngazvinzwi. Alright. Because inini ndangotanga kubvunza kuti uchandirora rini? Uchandipa false hope yekuti undifadze. Alright. So I feel like murume ndiye ngaandiudze kuti baby I think nepatava ndakuda kukurora. Mane ngoya riba semvidana na waide veta personal. Right, it's okay. Cool. Right, cool. Nai Paloma unoona senya. Muno masvika love yenyu ngasvika pa stage ipi pamunosvika pakuti ano wangu ngatichigare tese. Zvine time here? Zvine time sha. Because you can't be dating someone for more than a year. Achingoita zvari kuita okuzvarisa chichi mufanira kutongororana. more than a year. Wanoita kutorora. One. So iri. Mazuva enough what more do you want to know? Right, as a relationship nofana kuti izonzi yabo nofana nge Chine chakuitika. Me matombo introduce ana kuma families and all that. Muchinotoona kuti zvamukuda zvikualign. Okay. But 1 year ndona ngerishoma. Even kuti munhu musara list unongosora tombozvibata. Wanganoona nororana 6 months 3 months. But all right, Shandi, relationship nofana nguva yakareba sei kuti zoti haya relationship yabo kuti muchirorane. I don't think relationship any time. All right. Yekuti muzororana. 2 months mona ngopinda musvitsa zvine. Tozoziyana tamu. Because okay, wait. Pane kazhinji. Ndakatomboda nemunhu kwe6 years. But atina kwatikaenda. So it's not about time. It's about imi mukunzwana nere. But magana zvisisi nematomukadzi nemunhu wese kayawo wakazombororwa wewe. Inini ndakada nemunhu kazhinji andama relationship ema 3 months 4 months no. But then you invested your time and energy. Those are ndiri kutaura. And what do you have to show for it? At least they aren't going to divorce certificate ezvinanje. Those are ndiri kutaura it's not about time. It's about imi mukunzwana nere. Ende vasikana topanoziyanika ukedu. But then it wasn't going anyway. Uchikuti bebe iwe debate so yataiona so yakaita
yanga ine munhu wetriple C yatika neMDCT wezana mapesana akunzwa kuti zvikupera sei apa. Alright, saka hazvina basa iwe kuti time haina basa. Kwandiri time ina. Hanzi naPaloma unofanira kungobudawo at least ine divorce paper riri nani sha. No. 6 years. Unongochinaizve. No. Uchingodada chete. Ndakavi baby ndakurara good night. Ndopezana kutoziva kuti munhu wangu akanditarisa so akureva 6 years asauzi mukadzi wemunhu ka. Uri mahlalisana nemunhu pepa wakafana nemunhu aona stand. No. Orega ubhadhara rent unotenga ane stand oramba chingoitarisa stand yakanaka inde yako unoona yako wakwa nemakatanga muri vana adiki. You understand? Yeah. I have a question. I have a question. Izvo 6 years handizvitonzi. 6 years handizvitonzi. Ina I think nesituation yerelationship yandiri I think rino rakapera rinouya nga risazoperi rinouya rakatopera havatiyani nazvo. apa ndinoziva kuti 6 years hadzipindi kwezichinji toda kuita 6 years ena hamutodzione kutoita 6 years nodzika kutoita marambani nozongona mudonzo yakunzi Ina I have a question. ototi hey Kubva zvamakarambana iye haasati aroora here. havana. asa kwamuroya Wamutsipika. wamutsipike No, like vakadzi narume takasiyana. Varume vezera rangu vashoma. I think it's about 2% vanhu vakaroora. zera rako ripi shandi Sure. shandi ndavatukika shandi ndavatukika ngada kunyepedza Saka waite in relationship ye 6 years. shandi ndavatukika arakada kuzvite sisterane apa takunombokuzama mwana mumushinga Taishomuremekeza pana neno naitokwata age mate yangu. Shamwari. but shandana imwe picture yada kuratidza kuti vamwe mwana anonzwa nekupretend anongada kuratidza imwe picture so kuita kuti munhu ari machuwa unozvita munhu Ndagara ndiri naridecent. aya but makomo But then you don't act your age. That's the thing. Ndofana act so much utazanaembopfeka masutu because I'm mature. No, for your age. Guys. hanzi act your age Act my age yomita semirai. Age yamino zvokupe mashisha kupe mashisha nozvingi kupe mashisha kudasei matatu I'm not that type of a person. Andakana any piercing pandiri panapa. Andakana any tattoo. I'm telling you, andisanambezwa any piercing. Zero piercing. but tisiba nawo yekunguva yemurelationship ndinooneka kuzvibhiliva kuti nguva ina basa why because kusayoja kutorina zvidating but kutorina baba nanamai wakawanda wakaroranwa nemamarriage akuenda because vanongo kana wanakirwa nebhebi wakutoenda kwamufundisi 2-3 months down the line watorora so I feel like asi ndiri kwandiri hangu yakakosha time because zvekuti ndingoti ndangoona Paloma apa ndotoenda kwamufundisi ndoti mangwana ndakutorora right ko relationship mune masvika stage mune makunzwana nazvo level ripi kusvika pakuti akuroorana munhu achizouya asi kuti azvi munhu asingazouyi boka dzingapingi zvema2 months zozvizvika nemwe time kuti munhu unonga kuti plus skill yangaita vanashandi yaya yekuti zvoni yekuti uramba wobvunza munhu kuti ukuya kuzondiroora rini shamwari ukuya kuzondiroora anopedza ati muswa 14 because urikumu ina I feel like nazvava zvekuti mama wangu wada kuona hazviudzwe murume zvezvo. Usafa wakaudza murume kuti tete vangu vanoda kuyozokuona. Murume ngaataure ega, baby I want to see your people. Because iwe wakamupa pressure yekuti uya kumba kwedu yomba kuti anouya because arikuda kukufadza. Ndopa kuzoti date muswa 14 musonisa javu oregedza kuuya. Wonza kana murume jamani achienda achipinda pasi pemvhu pasi pe wambana kunokumakorokoza kwakwe kunopindwa pasi pepe pari riski pepe kuti atore mari yekuti amborove zvake pusi eziya kokuzongoenda kumba kwenyu kana ngokubudisa kana ka3 waya kengoti sonesai majazi tikuya chichironetsa Apa ndiri kuti murume ngauye because arikuda not because Saka iwewe you like ucharamba chingosesekedza kuti murume aite you should also nudge him because it's also something you want.
anotambisa nguva yako Asi- wangomira kutambisa nguva kuita sei mira timbomba maiki ndekupi kunozotambisa nguva kuti murambe muchingodana pasina kana direction yake yakamira why uri kutitambisira mbunzi wayaitwa manje yakamira why uri kutambisirwa nguva tiri kutambisirana nguva but then he's also wasting your time no. here he's indecisive as kukwitira ma-decisions iwo aunenge uchida obviously most of the women they want to get married hapana pangodana nemunhu but ipfungwa dzakadhakwa semunhu wemukadzi kungofunga marriage Madam, you wanna die single? No, you wanna die single. Okay, what I'm trying to say is this: yes, marriage ingaiuye, but I couldn't go funga kudana na kurorwa. No, you are in a relationship, right? At some point, no fun. You can't be dating for at some point, but do you know kune vasikana vanofunga kurorwa 24/7? Not 24/7 zvokuti vanhu vatori murelationship vatori bo vakufanira kurora munhu akunyatsoda kurorwa kuti rainda kurorwa inini ndiamufana kurora shanda duroro anenge apera no ndinoda but it's not like something chekuti ndinoswera ndichifunga dzimwe ndogondoswera zati sinombofenda ndafunga zvekurorwa because I have a lot of things in my mind. Are you in a relationship? Yes, I am. Yeah, Baba, yeah. Feel free. vanorarana vanhu vakawandisa stereki vanodi munozamuna nepfungwa yekurora ane kakuzvipreserva kanoita kuti kana chida kurorwa handichaipindipindi mune zvinhu zvakawanda kunyepa iwe inemunhu anoziva ndoda kurorwa chaiyo but pfungwa inoda kurorwa anongoti anenge achiiti no but imwe nyaya ndeyekuti munhu ada kurorwa but variko futi I remember pane umwe akatomborohwa neex yake achirorwa mangwana akatochaiwa ende zviri kutoitika kurorwa ari kuda miki at the same time ari kuchaisa mangwana acho aitochema aitobuda timusodzi achitororwa exactly it was for the last time goodbye last time anogona kupinda marriage ane nhumbu iyorova kurura nemwana asiri wako because of the last time but inofungidzira kuti saka iwewe you supporting the fact yekuti vana vasifanira kuroorana andodaro usape murume pressure kuti ndakuda kurorwa wazi ukapa murume asi kuda kukuroora pressure ambofe makawirirana atangoti kanobowa kanada zvekurorwa even murume achida ukamba pressure angonotanga kusanaki exactly that's my point vanobowa so vakadzi vekuti anokudza zvo kuti akumba kwedu noti anotsvagowana 6,000 exactly akati hai anosvaka zvakaita zvechihure zvemari zvekuti vanodanochaja nongochitadza notondinyadzisa yesusanguarorwa 10,000 ewo unofanira kuyoede at least iwo kana 8 no I feel like kurora hatisi kuita business transaction tikugadzira mhuri we are joining two families ini nangu according to me itoken of appreciation zvemari zvezve business kaya my father a token of appreciation kaya kadiri kaya but when it comes to your family there is a token of appreciation ndozvandikutodzosa my investments the idea was like my investments idea yerora yakatanga ikaitwa nge-free offering kuchechi yakatanga iri free will we are just giving kune magave akazonoita business manje akatanga kuti ona zvotika shirizvo inini ndachengeta mwana wangu ndika mwana wangu aikundinetsa kutenga mushonga chichicha ndikona iwe ungosvikoda kuti samapfungwa yakutodzoredza mari yangu ndiri nayo chikomana vanoitawo go through the same area no ndizvozvozvo andizvoni kuti pfungwa inozongene vanhu ina hangu ndotomboda tumari mbijana but I feel like if as a man anditi if you make mari yakawanda paivha ndorwa mwana wako you won't demand mari yakawanda zvineka kuti aiwa vanenge vaida kutosimukira ipapo wakana wakudaro azabhaya paungakurora zvishua pane madhara anenge akatoronga kuti pacharorwa mwana wangu ndo pandichatenga kana mota kana stendozvakatomirira akarorwa on Saturday akadzoka on Monday vabereki vangu vatitenga masofa
saka vanga vakatomirira kuti masofa achauya pachaenda shandi. Ini chandakaona ndezvekuti Kudzoka kwa mwana anofanira kuroorwa. kona yange iri investment. Ndobheliva kuti mwana anofanira kuroorwa ndika. But anofanira kubva ndazoita nini zvekuti tange ndatomupa prize yekuti uye achizoroora. Chakakosha kuita nakwawo. Because munhu anofanira issue yenyaya yembesa asina kuzobatika. Anogona ngaida toroora zvishuwa. Obva ona panapa ndiri 2000. Obva yashuwa. Azonzwa nyaya. Kana tenda kuti haba muni nyango makatsvagawo kana 5000 kana 6. Kana 8,000. Tokona kunzwisisa. Aya mnemeto zvinhu zvakanaka. Iwe unotogaya kuti muhomwe mangu mgomo mwe 2000 ndopesa azongoti hake ndidhako zvavo. But ngawamire. Maybe angagara sina mari, guys. Marura takamboenda so. Takanonoka kudya. Dana ndichi kumedia. Takanonoka kudya. Zoti pamba takanonoka chinzi. Chinzi mari yakashota. Wakakwasha wanga bvisa 7000 but wanga katuka ine 8000. Saka chikafu chamakubata ndochadi. Urongwa kahurongwa isitakanzwa nekumirira chikafu no hapana ari kupakurirwa kusvika taza rabviswa umu saka vati anonowana watori pabhizinesi And futi at the same time maybe mukomana nesomething chake tafind out last minute zvinoitika. ya zvinoitika ini ndikatofainda kuti munhu wangu ari kuhura last minute handiendi. But personally pa-experience yemusikana uyaka excuse yemukomana uyange isiriyo yokuti I didn't know kuti he had a child. Excuse me, komana akutoiziva here. Because this guy didn't open up kakutaura anything. Pakafonerwa umwe munhu. Batomboti hachisi chokwadi. DJ mungadere kuroora imi munhu wekuti munozozviziva day before makunoroora kuti ane mwana. Aiwa munhu ina I think problem andika problem inenge isiri problem haisini yekuti wandinyepera kuti une mwana nyaya isi mwana but ndida kugaya kuti kana iwe uchindinyepera zvinhu zvakakura so saka iwo marriage kai uchazogara uchindinyepera kusvika rini unozoona zvinoitika pamarriage ndinoda kuenda Josa ndosiya Palomo handika achigara nevana inoda kufunga kuti wati chinhu chinobohwa ungofunga kuti pamwe munhu ari kudyiwa izi akuna ngachitodyiwa but ndakasazviziva haisi danger ngosoti like pandozoona tizona hapana zvamboitika iziya handimbozviona kuti munhu ane mafresh unzwa iziya handimbozviona but kungoziya chiri kuti zvezvizvi pamwe anendakaurwa fast saka nyaya inenge iripo ndeyekuti kufunga kuti avati but munhu vaitiona zongoroorana kana ndomusiya kana kuti kuSouth Africa nembondikanombotishai kuenda kuUK because ilaifika zvinodaro kana wakambondinyepera unondonyepera kana kadiki checheko but ndofunga kuti ai manyepera unoita zvinhu zvidiki ina anongopinda murelationship engene munhu anonyepa anongonyepa ainorwadza unobvunza kuti ungori kupi ritori kubva basa kuna ndiri kutauni iya ndakana kutauni kwamboenda unenge watoofisa wange ingoinvestigate waizonopesera iwo watoofisa izvo aiwa unopedzisira watongwa munhu anongo overthinka chero achitotaura chokwadi you wouldn't believe whatever that person munhu anonyepa ite ini ndikato munhu anonyepa inini handiuye nditonyepawo but baba ukazongoona because mari yete yayo nyange uchida kutoroora iteyo unongochitogaya iri panapa ndine kana 5000 ndakutonoisiya mangwana saka pakangoitika kamistake chete kamistake takutonotenga takutonopinda baba takutonoisa but guys makatarisa that guy ndijajene kudaro manje I'm personally I don't know the full story so ina think andika zvakaitika papa ndezvekudayo nezvokuti mupesi yayo akatocalculate akatoti haidhirire harisidhirire pana vanhu vakagara nawo pasi vakamudikona mari yauda unosiya ukwi unoona kuita bhizinesi rehembe ukatomashop akataura pane zvakaita but komutemo ndikuti zvosungisa ka zvakaita mpeso yayo because inini maybe ndakaramba zvosungisa pa there is a law against that ona chinhu zvinoitika kuita macommitments orega ndakuziva kuti mutemo wacho unodhodhanswa nekurasiswa no you can look it up pagugu utoripo but hazviiteka zvoti wapromisa vanhu ona maybe munhu akawana mapotential kana zvinosungisa izvi achimamisa mwana wanhu atosonesa shosha hembe apa she looks so nice usikazanyatsomukendi zvavo but I'm sorry zvinonyadzisa sei apa nenge waudza family yese apa zvobva zvaenda patiktok ori kunyepera vanhu kuti akatashandurira madhisemba obva aregedza kuzvinani pane kutotonganidza vanhu but nini I feel like kana usingade kuroora munhu zvinani usamupe false hope guys yeah
Just be maybe mukomana No, wanafana kuziva kuti- mukomana yanomvira atomboita mari yacho nekurora. I think wanafana kuziva kuti- maybe kaikatorika plan kekumheta because these days people go so low just to hit something. I think kuti nguve safe idea yakaitaurwa naShandi ine musoro vasikana vazhinji vanozopedzisa vangoti uchanditora rini saka chimbokula But do you think they actually did it for a long time? I don't think they did it for a long time. Yeah, you say time. I just feel like musape varume pressure yekurorwa. Because since wamubvunza mubvunzo, achakupa answer inoenderana nezvauri kuda. Uchandorora rini? Okuti December. anokudza December anodza kuti Man, ndio man. zvinosungisa but hazvinyatsi. No, I vanosungisa kana zvisinganyasoka vanosungisa bozoona sha kuti disappointed vapata sheriff taronga zvino ninga ndadaidza asambotara zvekuti pamwe ndadaidza ana David pamwe mutuna zvemufesika pamwe musi wemuchato mukadzi ndiada kuuya ndadaidza ana David ana ninga kuuya nabhadhara mahowo machimachi yobva waregedza kuuya kusachata apa pane misrepresentation handiti nekafraud or lightly but then chinonetsa nje so if it's a civil case now indogona kuuya ndototanga kutotaura mareason nechinhu chakanditadzisa kuuya handiti nyaya yatovharwa ndobva nditozoregera kuuya still but unombopfuura That is kuenda court. utoone mareasons ari tangible. unogona kunyepa vanhu vanonyepa wakandairwara ufuna kucommunicata mamedical reports acho ndeapi zvese zvinonetsa Iwe what excuse ungashandise baba? ndairwara ka No, why ndogara ndega saka ndairwara handiti ndichirwara kudaro handakwanisa kuzoenda kumba ndakava ndazorara palodge bva ndararira 2 foni yangu bva yadzima ndakatozomuka wausiku Wakarwara repi? Mira. Wakarwara repi? Wakarwara repi? kusungisa munhu kunonetsa Imagine mari yabuda sha. The humiliation. chinhu chinogona kutoita kuti muclaim yenyu izodzikwa inyaya kuzoti pakashanda mari but pose pose inogona iri mari yemufesi yakashanda. No, iri yako funga kuti ndichifamba muline. Mari yefamily sha. Ndiye wemurorawe, ndiye mukwasha wekusauyo. But tricky manje muZimbabwe nyaya dzesimasivhu aya ekusuwa vanhu anonetsa kashoma kapanoimwa yekusuwa munhu Andokushinga. I personally, if I was a guy, ndokushinga saka ndengorikuzati muda kuroorwa and stuff but muchengedza kuisa pressure vanhu because makanyisa vanhu pressure anopedza ndokuuya musi wa 31 because isati murume hadi zvekupiwa pressure zvekumhanyiswa And nowadays mukomana wese achikudza kuti ndokuda next word ndokuda kukuroora because vasikana vari so hungry for marriage. That's why vari kurohwa 10-0 nekuda kwemarriage. takuziva kuti Shandi tikatida kumuroora uyo anotipa zvatichida Exactly, ndo pandiri kutaura kuti onenda kuti iwe uda kundinyima uda kuroorwa nini. I feel like sevakadzi, we should like take whatever men say, half of it as truth. Like tisangobelieve zvese unongosati wabhilivhiswa zvafanana aiwa whatever men say akuenda off topic mbijana. There's a growing trend tiri panyaya dzema relationship apa there's a growing trend yevarume vada kutorowa vakadzi mari variko mamambo zvinotisa men who are dating kuti kudhara taiti vakadzi vari kurowa varume but izvezvi varume kutona vasikana vakawanda noti mufesi yakandinyenga bvazondikureta mari bhanditisa ndakatombobhadharira munhu renti cherikashodhiri chati zvamwari ndaitorentira mukomana ndaitobhadhara mukomana renti 200 every month. wakabhadhara manzi I think about 3-4. Dang, you love a girl. anofunga handisi vaigona Talk and everything. No, we are no longer talking, but ndikakuratidza munhu iye you will never believe it. wanga kutokecha kashanda Kukecha? handionga kutobhadhara Saka chichakakonzesa muramba. Pera tichidanana. Then he was asi mari waitora samwe unobhadhara one andakwa ndaichora waitomshandira
toshanda cheko ndaitoshanda ndichitotambira maoko aya aibata aishanda for men. 1 of 1. Wow. 1 in a billion. Wow. no wona anenge ari munhu wekuti anotombokubatsira Yeah. then basa rongonzi rapera nasi So iwe time yoyo waigara wege. ukamona mufeso wacho resipa kunotofunga kuti ndiye airohwa mari mufeso wacho zvoita akati achitiza kuti ndakamuchengeta shandi tobvuma you will believe him haini chandozongona hangu panyaya dzese asi inyope iye yawaidana naye no ndaimuona fesi yake inyope iye hazvozobata any 4 months nei inyope waidana nanye inyope angasangana nefinished chuma mafinished angazi asi ndoti vasikana ngavamborohwa mari vasikana vanorohwa varume mara unotozwa chitoti hau here unokomudira because ane benzi uyu munhu ari kutaura pazere vanhu imborohwaiwo mari vasikana vakadaro imborohwai mudzidzi haiti ndakaona chekuti vasikana vanoda mari so varume vanongoona tizonanhu vanoda mari otsvaga mari but hatime panigeria ndo yakachimara Nemo mune muchidawo something kwatiri ka. but chati aiya mese memuchinakirwa wambona munhu zuwanga murume achanyochema sitereki kuti munhu uyo haiwa handisozva zvinzi murume angu but ndechida kufadzai paesi vanozviita asi pane pangu patinotoona no this is pane pangoona Pane amwe ma 2 minutes ayayo tinomboshinga unotori marriage. venga ureyazoona kuti wananofeka zvavo paipa yanga achifeka pana paikona ngari kuyo Hapa so scream ndipo panenge pachifekwa manje. pakuscreama Pakuscreama yafe. anyway sheriff tonombotaura ido Tiza apa, vijana matitaraonesimangandipaka tani 26 minutes right Holiton returned akaenda kurihab akadzoka do you believe kuti akatoenda kurihab akatozototi zvaita we are not going to see it again and I think kuti nhana kurehab kwaaifanira kuenda because Holiton aite zvemadrugs aimwa doro saimwe anonetsa muno black label ngamenze kurehab anongodzoka achitangidza anongosiyaka bozi but black label racho rara kunyanya zvanga kuita aiwa nyaya yacho ndakaitaura vanhu baba chandakushaya chichakuleka mambama hapana kumboti rehab yaidiwa aida ngoti paanotaura futi zvekudhomokera mumwe munobvanzi anosiya but inini Holiton doro ronetsa manje kuti munhu aende kurehab because doro riri socially accepted. Yeah. It's very easy kuti atange kurirohwa futi anongorisiya doro sha otongoswera usatomboruwa madrugs ndo anenge kapfungwa anengati kuti hapatamboruwa futi zvimwe pakuda mane strong mind but kunoona kuna vanorohwa doro zvekuti rinotopesera kwakontrol aiwa anenge sisiri mablack label manje toti kwatumbwa hamene zvimwe zvatinozviitawo As those people just look happy kana vakadhakwa guys. Vanenge vatongori happy vari carefree zvavo. Ndazosangana naumwe baba so vachifamba ndichipinda mumba I was happy. Vachitodzadzarika zvavo vachienda. sa inangwa apa pasina kumbotamboenda kurehab munhu ainoenda kurehab ndi blot and shout out to Prophet because haisi nyaya yengoti siya madrugs pakuda action sa Prophet kuda is the true definition chimirai muone action sa zvizviri boy izvozvo ngetimbone boys anabloti zvishuwa ngona kudochi rehab because ndikutoona kuti baba sina black label rakadaro baba sina chi ira dombo and also tichidzoka music side hapana chimwe chakabuda chinhu chakabuda chinonyanyanakidza kuhip hop. Are we saying Holiton kana pasina Holiton hakubude mangoma manyama kuhip hop? akuhip hop there is no hip hop without Holiton. no hakuna zvinhu zvakadaro pasi pana pamwe anodizana chinhu chakadaro Holiton was absent. zvangu Makabudisa manonzi zimudhanzo vati kwabudiswa kusungura kwabudiswei no let's not focus about mayekera iwayo asi ndakuudzai kuti mungona chi kunogona ngoregedza ngobuda zvinhu no kuzimudhanzo kwabudisa fadza madzimai sparks kana kasina mapodcast kunzi vanhu vachaita mapodcast avanogona kuita vanoita but vangona kusazosvika kuna zvinhu zvakadaro mambo life yaida ndizvachoona kuti munhu anogona kutota sei anogona kutosvika pakutofa anomungonzwa
vanhu vagorwadziwa afa but life ichienda kumberi saka muzama toza kuti zvino kuti hapana hipo Holy andika hazvina chekuita nemusic iye achanakidzawo zvake iye achita malive ake achitaurawo nyaya dzake asanonakidza pamalive guys waiziya inini ndakafana kuti ndakabaya live nii ndinoona munhu achibaba chikuti chii but izvino zvaisi music guys music side but apana music side aiwa anogona anogona but kwete zvokuti zvanzi ni mangoma abva atodhakwa nekuti ninga hapo maifana kuzviprova in his absence hapana kwaangamboenda alright in his quietness alright man hapana kwaangamboenda ana bling for ana votes bulitsai masini handit suppose zvozvikona chii zvafanira kuti wakaendeyo uchida kubudisa next year woti nobva ati z so unofanira kungofanira tobva watosiya zvo next year wotobudisa nhasi no hazvisiri izvozvishande zvidaro vanhu vaiva dai kunzoni dai kunzi vakabudisa masong akatowanda akatoflopa maobham akabuda akaflopa haanotomboflopa wozvakanisa even song yavotes enzinobowa but manambers angori bowa manambers ari bowa but that song is boring but vanongoona vanongonzwa but akatobudisa song and song pasong yakatongoonekwa yakaonekwa haya haitoripo mumafoni enyu papa. Yeah. And also tichitaura now dzima artist we had Chris Martin and Busy Signal vachiuya kuZimbabwe kuKadoma Music Festival. Thanks so much to Odyssey. Mashow akadaro ari bo yekuti panombetwa show hombe kuti tinoona vanhu vachitobuda muHarare vachienda kuKadoma kuenda kuMusic show, which is nice. But then one thing that caught the attention of many is the behavior yairatidzwa naChris Martin, especially by attending my interview, always being cheerful, and ndakazoona mamwe schools of thought achitaura kuti no, ma-artist emuZimbabwe should learn from Chris Martin kuti there's nothing bad pakuenda kuinterview. No, ma-artist emunomada kuzvitinya kuzvitangana kutsvagwa neinterpol unozvitangana kutsvagwa for example Master H. Master H anozvitinya zvekuti because Master H anofunga anoona zvinoita Wingy D zvinova zvinhu zvakanaka zveshuwa but tofanira kuziva kuti level raWingy D riri papi why achidaro ane maobham mangana ari successful ane nguva yakareba sei ari mugame performance yake iri sei kumashure akamboita mainterview kumashure akaita mainterview mangani admin yake yakamira sei wobva wazotanga kuteedzera nyaya ise kungoteedzera kuti ukangona podcast wakuti mhanotora maigireti yotofunga kuti uchangotanga kuita sasparks no haisirizvo unofanira kuziva kuti zvimwe zvii zvipitika wabata mezi yacho saka manje ndakaona ngematiste munomo wamboita kana kuti kuenda kana kuti funogocha pamereka apa naartist anenge achingozvihwandisa iwe uri kutsvagwa naniko hapana ari kumbokutsvaga pana pavanhu sekuita life yawo ukunzwa zvakafanini ndotozikanwa shani ndoti celeb unoziva here ndingatizoziva kweo ndanakatanga kufamba nemi musingamboreswi kusvika izvi totoona vanhu aiunoziva ndautausa manje But neinterview yakatrenda ainini hangu pakauya colorful panapa ndopakatangonziva ndopandakatauziva but dziri nyaya dzekadoma guys but kona point yangu ndekudayo unosvika nzvimbo dzedza ndikuona ona kuzvitinya but paunobuda pacho vanhu vana basa newe vanongokutondetu sparks otoenda kokuenda mamwe atise atopisa ito achizviwandisa vana tanomdara chingobuda iti munotenge makufa apapa tatobuda payapaya taenda takutodzokowo ndopamwanozoti mdara boy Hey, Mama, need nothing from artists. They just want to say hi. take few pictures. Pictures. Or sometimes I don't starisi futhi. Ndakatona even ukadoma kwachona mafanzi inonzi maartist edu muno muZimbabwe vanga singabude mota until akushedzwa stage. Chris Martin akaita like 30 minutes achitorwa mapictures nevanhu before I ndozvinofana kuitwa ndositara kofutira mberi chienda manje wedawo ndoswazizokasopera performance ya Chris Martin guys yo wana P6 wane more than 15 years vari mugame vachimbovitasa kuti vana maezi akadaro vari mugame vangani vashoma muno muZimbabwe because kuda kuzvigiri kuzvingotisa munhu akasvika pashoso anopinda wambona vanga step kwavanofamba so but hangu ini pane pasina kufara nezvakaitwa naBusy Signal attitude yakaita painterview ana Oscar Pambuka
He was Underground. uninterested. Ndakaona hangu, he was uninterested. Let me Okay, try. hatisi kuti isusu munhu ngaachite zvaasingade sheriff hatisi kuti Okay, isusu achiti chinhu master echakaramba chandakaona nopodcast ndika hatisi kuti isusu ngaachimboenda nyangwe asingade but ungoti zvakanaka zvaunofanira kuita no chinhu chandakaona kune vanhu vari antisocial kune vanhu vari social no wana busy vaya vari social wave but ngoti time yacho pamwe munhu ari kurwadziwa nezino Stone. katukadoma takaenjoya yedu we enjoyed Ko mukudii paculture fest kuya nesalad? Culture Fest. Ane masalad. Panapa pana masalad. Culture Fest. Tikuenda isusu masalad ayo. Oh, wanga wachita uzi msalad tikaendarei oyo amana. Salad right? Yeah. Kuna nani? Tone flyer rajo. Caesar. My prices and my tickets. I know, wanocheka. Ana zvaraitwa So, amana. Oh, mso 18 kune Culture Fest. So you make sure that you attend Culture Fest. Kuna DJ Maporisa, Caesar, the lineup iri daft. So just make sure that you go ku Culture Fest. Bo. Ebo. Sande. my father let's move my father Oscar Pambuka haana zvakaitwa not but the attitude, you know. yei kuoneta sei Munhu anenge ari hamuzive Oscar Pambuka haazive kuti It's a reporter, no, it's not about. It's about treating any reporter, with just the level of. aitwa sei aifana sei Guys, Pindros lively, zvongoratidza no. appreciate your work, I appreciate you coming either to ask ways- questions because it's guys how many business for both sides. guys how many hours from Jamaica pamwe nyedu isusu taganzirwa isusu No. hatichaone We have seen many. No, we have seen. Yeah, maybe. We have seen many artists. ematise muzimbabwe ka aita zvakaita bizapo kapo titori bho I know, man. We matise muzimbabwe anobhulutika kuita bhulu chaiko chaiko have seen many artists vachisvika this guy mandikuti zvinoitika. was busy There were seen a lot of artists vachiburuka paairport vachiitwa mainterview. It's also part of what makes people come kushow. chetedza mainterview sheriff zvaanoitwa haazoitwi maitirwo aya ekuti munhu akuzvifambira akakubuda ake meme iwe wakuenda chinda sei chetedza mainternational artist paanouya anoti abuda panze paipa andikuona asisafambe obva achitaura something mese majournalist muripo kwete kuti Oscar Pambuka auya ataura naye Sparks auya wataura naye sheriff auya wataura naye Manas auya wataura naye Zigwa arikuuya wataura naye being popular. aiwa ndoziveni kuti kana artist achinge abva kwekwe takaona maartist akaona kabva kuJamaica anozoti apanze pepe majournalist ese tobva taungana tobva tatanga kutaura obva tatanga Like the first guy. We've seen even head of states chaiwo anotobvunzwa big question achitofamba otomira kutopindura question oenda kwaari kuenda. no tine mavhidhiyo ari mugabe chaiwo achitoda kutorova vanhu chaizvo vabvunzwa No, anenge abvunzwa seriously. kati maceleb ekustates chaiwo unoona achitobuda pagedhi soanika ana jezi vaive achitotiza uyo akatotaurwa naye uyu achitotiza paparazzi elevu vekuti yakuuya padheni pako ka achitoya padheni example ubata tingoti ati pane pakawanda patakaona maartist ekustates majournalist achida kuenda kuti achitoramba kupindura kana word busy akataura uyu But Guys, I guys, still let's stand move. with my. inini ndakagadzirwa navanhu vemuzimbabwe zvekuti aya malighters ematist emuzimbabwe ka nemaactors nemacelebres emuzimbabwe aidaiwo titori bo Yeah, ini nangu. Yeah, it's okay, but yeah. After all, it's not beneficial to me. But anyways, let us move on. Prophet Magaya is embarked on a 30-day fast vari mugomo vachinamatira vanhu vekuchechi kwavo, and something happened chakangoitawo catch my eye. Last week Sunday, his son was addressed as Prophet Magaya Jr. and ndiye aita sei aiparidza nzwe Sunday. hapana chakaipa Yeah, akangodzidzira. hapana chakaipa No Shanti, you have things to say. chakashatawo pakuti Inangu hapana chakaipa, but there's nothing wrong about kuti papa vaende ugomo but the choice of making mwana kuti ave the preferred person to problem I have a question kuma-prophets inini ndakaroorwa naprofet
handina any gift rekuprofita. Ndakarorwa naprofeti. Doesn't mean to a prophetess. Ndinofanira kungova prophetess instantly. Kuprofita hwachona hunopanana kunge STD here. Like how zvinoitika sei? Ndoda kunzwisisa. Right. Inini ameno manda nangopindura mambo. Asi makati mukadzi waprophet ndipastor. No, it depends. Kungoti muzova muno mwacho vanozokupedzisa vakuti nyangwe asingaoni anongonzi prophetess. But mukadzi angaita kana pastor, angaita kana elder wemuchechi. Tinawo vanhu vanototi kana kukonzi the prophet's wife akagara. Exactly. But nyaya iyi yakasiyana neapa. Wana mfana yawe anogona nga atori prophet zveshuwa mwana yawe. Azvive kuti mwana azvive kutonzi muprofita Jesu wana akabva wani kana David zvinopasirana zvinoitika. Yeah, but inini what I have to say about this, I'm not defending. Anoona vanhu. According to you, I'm not defending Prophet Magai, but I want to share zvimwe kubva mumagwaro nezvimwe zviripo. Number one, impartation iriko. Zvacho kuti iwewe shandi nhasi kwatanga kutogara nemunhu anoprofita, unongopedzisira kuprofita. Why? Because uri kugara naye panoitika impartation. Number two, kune impartation yekuti anogona kutokuzodza iwewe. Ona yeye zvakaitika muBhaibheri akazopiwa bhachi iwewe. Akatasara akapiwa double portion what. And also pane the Magaya issue. Bible wrote regai vaduku vauya kwandiri. And also do not let anyone despise you because of your age. So zvinoreva kuti maybe atone gift. So you are supposed to. But kana asina gift, kana vari kuita chinhu chekungoti ndechebhori chabusiness. Ipapo pane problem. Kuti mwana wangu inini aprofita. But I feel like it was too early for them kubva watomuadresa as Prophet Magai. No, my question is, I feel like it was too early. Why? My question For is, me, I feel like if they are Prophet, especially minister Jesu akatanga ane 30. Apa ndo azvitosvika itoudza vanhu. Aigona aitoona, minister Jesu akatanga 30. Ndondo Jesu akatanga 12 years ndipo akaenda sinagoge kwaizobvunza yakaoma. Aibvunza mubvunzo kana. Ona mubvunzo yacho kana mubvunzo yacho imubvunzo inoratidza kuti ndekuziya. Ndiye kuti something. Kuti sungano wa prophet anotonetsa achinzi ari kuipa ma good contribution. Not kutobva to title. It's my point. Okay, how old is he? I'm sure he's not older than 18. Mama ndikudze sheriff. Ndingoti ati imwe situation yakasanganikwa nayo muBhaibheri yaona Mwari wadika ndikuona. Waitite zvinhu. Wabata medza jo saka age ina basa. Andozi yangu ina basa. But I feel like ndakatowana watori mudumbu chemchemo. I felt like I kuzvibvuma guys. But zvitarisei muno muZimbabwe. Main speaker. Not muZimbabwe. Zvinowanzoitika muAfrica. Mukadzi wa prophet. Prophetess. First born ya prophet. Prophet. Second born ya prophet. The prophet. Like muri yese. No one. Plus I feel like mamwe ma church. Mamwe ka business kariko. Because unozonzwa kuti kuti wakaona munhu andika atonzwa robva atonza hande zvikadhiri no. Anonyasa kuti kadhiri. But for me, it's my personal view. I personally think kuti it was it was too early kuti vatatondi prophet aigona kuparidza ake, it's not bad, but I felt like vatatomupa sisamunacho makainzwere aibuda magwaro ere kana ita magwaro. He was emphasizing on something chakamboparidzwa na mudhara wake, so it was like a repetition of his father's sermon. It's not like zvinhu zvakauya zvakabva musoro make. Uzi akatotaura kachitanga baba wangu aninde zvokudzai zvakare. Chinoitika nje kuti yaona iro Bible racho ragara rinongoita se. Hatisi kuramba. But I felt like also he should have came with a new revelation. Exactly, sa prophet. Prophetica. Anooneswa munhu. Aifanira kungoragidzwa kuti but do you know kuti God can call you to do my follow-ups. Ezvinhu. Because zvinoda kusindidzwa kazvinhu, anoziya? Yeah. If you have seen mama, but onaka uyabinga cool down. But no, afano cool down. Chipai nacho. Afano cool down. Why? Because Bible not train up a child in a way that kanazokura afano zosiya. It's a good way of training up a child. But when you train up a child in such, ndikonanga zvakaitwa chiripo ripocho. Ameno zvamukuta. Tapa mamina simangani. Not kukula down. Afano kurega. Takuto last story then we close.
All right. A guy plus you never know. Maybe Prophet Magaya. Wakanzi na mwari ngamburwa. Akaprofita. No, okay. Kuparidza kuna kana chakamushaka. Yamwe kunze wakatoani ku. Vangano vanongoenda personally kuandikenga unogona kutongoparidza wotongopiwa kuti nhasi kana uchida kuparidza nokukwanisa kuparidza. No. Amana msomtati pamukana kuparidza imimi. Bani ndakatoparidza namboparidza but ndakuparidza like kunze main speaker andiri 4 ana. Vanoparidza kandi ndikatosinoka neno. And then a closing kuMadagascar kwakaitika ku. Alright. Muziya. Amaina nyanyo politics. You are not away. Yeah. Ndangokudzai. Amana kuMadagascar kwakaitika ku. And then last but not least Miss Shali, former manager wa Jinimbi. I vakaposta it was birthday ra Jinimbi, heavenly birthday. And ndakaona mamwe comments asina yanzonifadza. Why seko vanhu vachida kurambidza vanhu kuenda kuheaven? Pakanzi heavenly birthday vanhu vakati hey asi kuheaven what. Vanhu ndivo vachida kurambidza vanhu kuenda kuheaven. Ndo vakuita vana Judge Judy. Vanojudge. Because no one knows. It's not up to us. Sota kulienda kunoendwa nekugona stereka. Ndekwenyasha. Even vanozviti vanogona vagoni. Because Mwari agona nge vakatomunzwira nyasha. Plus It's highly zvinoita possible. patsika nemagariro evanhu zvinoitire kuti uya rugeno. Hazviite. Ukaona because gena hisi njiri bo asi Ukusvika nchakanaka munhu zvinhu zvakashata. waiziya zvatinakatisaka patochitaura magena wishes we can't be posting like that. Heavenly birthday. So happy heavenly birthday to Jinimbi. It's not up to us kuti aende kudenga. So happy birthday. But bosi vakavaitifadza. I know of one guy aifadzwa nabosi zvekutodaro. This guy I enjoy. No ainzi nabosi G my life yo TV. apa tini ndongoona kuti nyange munhu wese kuti uzofungidze kuti zvoni ukati tizotanga kuposta nyange zvikanzi ndianiko atotanga kuposta tizoni ari kugena mwana boys patsika nemagariro ebozi you never know saka obviously tozongoisa munhu kunenge wakanaka kwacho wese chiwani chiri choti afanaka. But I felt like it was just it's better to tingoti happy posthumous birthday, posthumous. Ngoti birthday wafa, so Kavoida macomments are negative. Kuavoida futi kuti wewe uzoita ngewe ndiwo uri kuendesa vanhu kudenga. Bofuti. But anyways, amana kana wafa unenge watofa, so tsvakai Jesu achiri kuwanika nguva ichiripo. Make sure kuti you don't think kuti you are righteous because you are righteous, but ndezvenyasha ngatsvage nyasha dzaMwari. Thanks so much for tuning in. Thanks so much to Shanti Pro. You can go ahead and follow him. Most importantly on Facebook. Follow Shanti Pro on Facebook. Paloma, do you want people to follow you? Nah, I don't have any accounts. Oh, yeah. So if you want to see Paloma, keep watching DJ Sparks on all social media platforms so that you can, experience such kind of beauty. And then Chibabaicho, kana mukutona panapa motochiziya, go ahead and follow DJ Sparks on all social media platforms. Momega short maka subscriber uyezve makava follower kunoda kufollower. And also inini I am Sheriff Zimkazi. Hakuna mwana ntenga mota pa Harare, hakuna mwana ntenga mota mZimbabwe asina undibata. So go ahead and follow me on all social media platforms. Unzukisiyo nechita nezvei ku Facebook ndakubatika ndi follow ku Facebook. Until we meet again, always remember that a prayer day keeps the devil away. Don't forget to pray. Mufollow Mick A is the guy making sure everything is looking mwah. Angweda atito look at this good. It's because of that guy. So go ahead and follow Mick A on all social media platforms @Mick A. Until we meet again, stay safe. Asibisa mdana.